Nyayo husabhuku. Aripo unacho aripo? Ndana. Ina sasa nakwe. Kina sana? Daro. Ishe ndiko ishani. Izindi. Yesiyo. Ndina ishe zindire. Ndiye kwa ishe zindire. Yekuzuura uzibudzi uyakazimombe. Uyakazimombe ndiye. Zakada kuti siyane. Wari kuita husabhuku. Uyu wacho ari kuFinias. Aripo ndi John. KuFinias wacho ari. Hana kuya kana last week hana kuya. Right. Inyaya yenyu manje. Uyu akati chiishe zindi. Ishe zindi akati endai kwa Mutasa. Kuno kutatoya aka 3 time manje. Aiwa. Munozva ndutaura here. Nduti ndoda inini ka because munhu anoziva kuti apa husabhuku ndiani ndishe. Saka ndofanira ndine bepa rabva kuna ishe randakabata. Ramuri kukonana naro imimi. Because nyaya yakadaenda kwashika. Ukana makubva kwashe kuya kunoko. It means he appeal against decision apiwa iko kulowa court. Manje ishe zindi akangotiti uye kuno. Aiwa. Why akangoti kuya akamboitonga here? Ukuka kumba akamboitonga. Akati chi? Akati andisi kuigona. Endai kwa Mutasa. Akati tsamba yacho tsamba apa isi atina kupiwa tsamba takangonze kwa Mutasa chete. Last week tikauya futi iyanga asipo. Tikauya tikataurira clerk zvikazina clerk zvikanzi aiwa kana tsamba idzo ndinadzo panapa idzi. Kana makadzinyora pamberi pa changamire zindi. Endai munomutarira aise zvidhindo. Saka apo ndakasvika ikoko ndichipiwa samonero yake mukomana yandiri kuuya nayo. Wakabva asvika zvikanzi iye tsamba ikuti tise zvidhindo hazviiti. Ndichangamire zindi. Hazviiti tise chidhindo tichazoisa zvidhindo kana dzakubva ikoko kwa Mutasa kuya kuno. Aiwa. Inini zvandakuti vakomana. Daidzai ishe zindi auye kuno kumshe chingati. Zvoisa. Because izvo zvozokutaura kuti tsamba yabva kuno kuruzi iwewe enda udhinde chete. Kuti irakidze kuti yabva kuno. Iwewe woti handidhindiba. Tsamba idzo ndakapiwa inini ngedzidzi. Dzine maagreement yataisoitirana kare. Maagreements acho iwo anofanira kunge achikonfirma ndiishe. Chidhindo chake ndo chaita sei? Ndo chiri kukonfirma kuti ishuwa. Saka naramba kudhinda, it means kuti haasi kubvumirana nezvomuri nazvo. Une side raari. Risiri asise mukuru hamuzodini. Ndo zvataura kuti ngaachiuye manje, isusu dzakuchimuti chiuya kuno manje. Achiuya achidhinde nekutaura nemuromo wake akamira pamba. Because isusu tatamurespect aka kuti dhinda chete ichi, kuti you are in agreement. Then iye kusadhinda kwake zvakureva kuti isusu kuno kwachakwanisa kuendera mberi nenyaya because kuti kusadhinda kwake ataura kuti ane issue. Maiona nyacho? Saka takumuda kuno kuchiuya kuno kumse Saturday. Akasauya iye wacho asi zinda aripo tova taclose nyaya. Because handikwanisi because munoona kaitise kanoita zvinhu. Anonominata husabhuku handi mambuva. Anonominata husabhuku ndishe. Asana approve ndimambo. Tinotanga nomination. Muri ndiye inonyora consent letter. Yekuti musi wakati takaita meeting yedu semhuri tikawirana kuti arugara husabhuku ndinhingi. Succession model yatoshandisa ifa yafa yabara kana kuti house to house. Husabhuku unobva mune imwe imba uchienda mune imwe imba. Kana kuti unobva kuna baba uchienda kune mwana. Family tree yewa nedzimba dzinogara husabhuku ne Tofanira kuti zvamutaura izvo semhuri zvamakawirirana ndizvo here zvamaita ndiro basa redu chete. Imo tichitipa tsvana kuti process takaita zvakakwana zvakanaka, tsvana yedu augara husabhuku ndeuyu, isu totosaina takutofambisa mapepa emunhu wawo. Tsvana akatoti tiite tikatoita mapepa tinawo tikatoendesa tsvana. Pakuzoti manje tauya manje kuti takuda kutoti achifambise mapepa. Autanga kuti kune imwe futi tsvana. Yakatora futi mfamily. Ndo saka ndikutaurazve. Inga marambo kuti buhiwa mbudzi kairi katatu. Aiwa hatina. Akandataura kuti pana kambohiwa mbudzi kusaidi umwe akahirwawo handizvo. So it means hachandindika mapepa echi because akadhinda mapepa echi ko yakahira mbudzi dzake.
Ndio zviripo chaizvo. Saka ndosaka ndati ngaauye kuno. Iye wacho ishe ndiye ndakuda kuno mani. Kuti whether umwe wacho uyanza nuni? Phineas. Nyango Phineas asakauya asisha aripo. Tova taipedza nyaya. Zvakanaka mama. Because Phineas chimuti asauye. Ane backing yaishe. Ndosaka isha achiri kusaina. Details ari? Where Saturday? Na ishe. Saka achaziva sei manje ishe. Ishe tichamfonera imi mende yamuchise kuti ndazinda mambo yai kuno muse Saturday. Ukuno kwakomana chive amatomfonera shezi ndiro. Saturday tukunda kuno. Ndapedza nyaya. Right. Musanete bazvinonaka bamwe muchazoya mutete yakawanda. Mukaneta padhuze. Right, next case.